ndiri kuendera mberi naMaraki 3. Tsamba yamuprofita Maraki 3 yatakabata svondo yakapera tichiona pamusoro penyaya yaEriya akawimbiswa. Muprofita akanzi achauya zuva guru uye rinotyisa ratenzi risati rasvika. Ndiri kuda kuti wandudzei kubva patakasiyira svondo rakapera. Takanzwa nokudzidzisana kuti tingataura tichitozvifambisira pamberi kuti kuna third Elijah, Eriya wechitatu, ita sokuti zviri correct. Ndakabuditsapo kuti zviri almost correct kudaro, asiwo zviri Mwari zvakazarurwa zvatenzi, mabhedhenuriro anoita chokwadi chake, hachirambe pachakangoti panzvimbo imwe chete, hachisi yatingati pachirungu stagnant. Chiprofita chinofambira mberi asi chakawakira pahwaro humwe chete, foundation imwe chete, nekuti there is only one truth. Nokudaro dzidziso yathird Elijah, yekuti kuna third Elijah, haisi 100% correct, nenzira yokuti tikazodzokera paBhaibheri. Ndosaka last week takatanga nekuona chapter 4 verse ya 5 yacho inotaura nemuprofita anointroducedwa pachapter 3 apo, ichiti ndichakutumirai Eriya muprofita. Tikange tichiwerenga shoko iroro tisingawedzeri kana kubvisa, hariti ndichakutumirai muprofita Eriya wechitatu, zvanzi ndichakutumirai Eriya. NdiMwari wakapa promisi iyoyo kuti kuchatumirwa Eriya. Ndobva taenda mbamberi tichiti kudzidzisa kunoti third Elijah kwakange kuri right panguva yako, but present truth yanhasi haasi third Elijah, ndiEriya muprofita. Nemhaka yei ndichipatsimbisisa ipapo? Nemhaka yekuti shoko rekupedzesera, fourth angel's message, iyo yazvakazarurwa 18 zvikuru sei. Tenzi wanoti kunoburuka an angel, mutumwa, amen, ane simba, anovhenekera panyika nokubwinya kwake. Ndo fourth angel iyoyo, nekuti nhatu idzi ndizvakazarurwa 14. First angel, second angel, third angel, fourth angel, asi yechina inobatana neyechitatu, asi iri dzokororo yeshoko remutumwa wechina, second angel's message. But pachidomorwa zviitiko zvitema kana kuti huori, corruptions, dzakange dzichipinda muchechi kubva 1844 kana kuti mumakereke kubva 1844. Pari kujeka. So shoko redu nderekusumudza pakapodomoka. We are repairers of that breach. Pakapwanyika ipapo pokuti third Elijah, panofana kuti palevhuriwe. Skwatudzai makwara.
nenzira yekuti kudzidzisa kunoti third Elijah kunobvisa rudawiro runofanira kunge ruripo kune ngozi iyoyo yekurubvisa, kuti Mwari wakati kuchauya Eria. Zvonge Eria asingazotumiki seumwe wevatumwa wanezenge wari kumusha kumusoro, achidzoka pamashure pezuva rakataurwa kuti guru rinotyisa risati rasvika. Chinotipa kuti tidaro ndechekuti Eria zvaakaenda asina kufa, iye muTishibi, akakwira kudenga ari munhu, but akashandurwa. Kana tikazenge tapinda mumatenga namazambara, tinotaurirwa kuti ichi chinofa ichi, chakapfeka kufa ichi, chinozopfeka kusafa. Kristu anoti achipindura varume vaye vatsveju, munozviverenga seiko zvinhu izvi? Wabvunza kuti kana murume angane mukadzi wake iye aine hama dzake nomwe, akanga afa, mumwe wacho otora mukadzi, umwe wacho ofa, umwe otora mukadzi, kusvika wese wanomwe waita warume womukadzi uyu, kana kwakange kwazoone kumuka kwakafa mutenga umu, iye anezenge mukadzi wani, iwe wese wakanga watamba warume wavo. Zvikanzi muverenge zvakanaka. Kana tikange uku hakuna kuwanana uku, nekuti achawana ndiKristu achitowana kereke. Ndo marriage iriko iyo, kwete idzi. Nekuti tinezenge taangirosi, we shall be made into angels. Pari kucheka. Tisati zvedu handisingatombodi kutiza nyaya. Tisati zvedu tada kuti asidai Kristu akanga achida kuwafumura chaizvo chaizvo maererano nekufunga kusina kunaka. Warume 7 mabrothers, kuti zvandakaita zvino izvi ndoita muning'ina, ndoita muning'ina, ndoita muning'ina, kusvika taari 7 ndozoroora, ndofa. Muning'ina wangu anoteera inini obva atora amai avo, orarama nawo, ozofa, wotorwa neanomuteera, wozofa, wotorwa. Iwe wanenge wambori nemakore mangani amai avo? Wachingorarama chete wachida varume? Ndiri kuti dai ndandiri niKristu pamazuva ayo ndaizovabvunza anga akambomurora akari nemakore mangani kukasikana, panosvika varume vese ava kuita iye achingoenderera mberi chete. Inenge isiri rafu kuedza kuonesana kuti but zvauri kuenda pazviri izvi uri kufunga here kana kuti uri kungotaura chete, nekuti nyaya yachiringire kuda kupwisana ipapa, waida kupwisa Kristu. But pandiri ndepokuti tikange kumusoro uku, amen church, tinoudzwa kuti tinoita maangels, kuti angel ndiko kuti mutumwa, kuti mutumwa ndiko kuti messenger, mutakuri weshoko. Haleluya. Saka zvatinonzwa naMarakai ndezvokuti kunouya mutumwa anoburuka kudenga, asi mutumwa iweyo Maraki haasi kumusiya ari unspecified kuti ndiani. Panotaurwa kunzi ndiEriya. Hazvisi chinhu chikaoma kuna Mwari kuti Eriya kana achinge adzidza zvaJohani chapter 15:13 zvokukosha kwekurasa upenyu pamusana pehama, zvabatika kwaari kuti agozoti tenzi paya pane chivimbiso chokuti ndinodzokera kune hama dzangu, because we are brethren, nekuti akaberekwa nomunhu. Ndosaka Christ akati handisiri anonyara kunzi hama dzenyu, nokuti akaberekwa nemhandara Maria, ivo vari Mwari.
mutishibi, kutoti mutishibi nokuti rudzi rwematishbites. Mutishbite akaita ngirozi paakatorwa nengoro yemoto kuenda kudenga. Kana yangirozi uko ine raramiro, haleluya, yekugona kudzoka panyika iri messenger, iri angel, ine shoko rakasanangurika. Asi kumashuro akambetenge ari Eliya. Saka ndi Eliya but ane new identity, inoti mutumwa kana kuti angel. Saka zvakazarwa 18 ine mutumwa anodzika kudenga, but mutumwa iyeye anooneka panguva yakatarisana nezuva guru ratenzi rinotyisa. Panotaurwa zvezuva apo, haleluya, vanhu vazhinji vanofunga vachiti musi, a day. Chiprofita chinazvo kuti musi unotorwa nescale inotaura gore, 1 solar year. Vari kujeka musi, a day, unofamba negore. Isusu tiri mumusi watenzi, ndo pane dambudziko rangu, ndo pane shoko randinaro. Saka ndati handisi kuda kubatsira, ndoda kuti tizvidzidzisane zvinhu izvi. Mwari wari mubatsiri, mweya wavo uri pamusoro pedu. The day of the Lord, musi watenzi, zuva iroro igore raJehovha kana kuti raMwari kana kuti raJesu, riri zuva reJubhiri. Asi pauzuva hwacho it's a full year, igore rakakwana, Hebrew gore. Tiri mukati me70th Jubilee isusu iko zvinezvi paBhaibheri ratenzi. Jubilee rechi70 rakawamba 2025 mukupera kwa March, 30 March. Ndo pakagara kamwedzi. Amen church. Tapfura inonzi spring equinox, inotara kuti mwaka watapinda wawe spring. Gore rechiHebrew haritange pasati pa spring. Saka equinox yakagara kuma 1920 March. Tobva tamirira kuoneka kwekamwedzi, isusu tane confirmation, zvakazara zvakagamshirika zvekuwanika kwebhali yakaibva kunzvimbo yeinonzi Aviv, kuti igozonzi kunana Israel, kuti igonzi Tel Aviv. Aviv chiHebrew chinotaura kuibva, kuti zvaibva. I always like chiHebrew chinoda kufanana nechishona. Aviv zvaibva. Isaac ndokuti aiseka. Anozvezvo. Mwedzi wagara muna March ipapo taka officially mumaziso aMwari takapinda muJubhiri rechi70 kubva Canaan zvayakapinda kubva Israel zvayakapinda muCanaan. Pari kujeka nekuti ndo panotanga kuverengwa kwazvo. WaIsrael wakapinda uko 1406 BC ndizvo. Ukaisa maJubhiri 50 years nenzira yaanoverengwa nayo kubva zvawapinda muCanaan, nekuti ainzi kana mapinda werengai makore mangani 7 ndiRevhitiko. Makanga maverenga makore 7 mochaita rechi7 iri isabbatical year. Pari kucheka isabata regore iroro ndo ramunounganidza zviri zvitsama zviri 7, nokuti munotanga kuzoverenga futi
mukanga maane rimwe rechi7 maane imwe sabbatical, mukanga maane rimwe rechi7 maane imwe sabbatical. Masabbatical year aya, makore iwaya akaungana kuita 49, mozoti plus 1 gore rechi50 ijubhiri kuwana vaIsraeri. Saka gore rekutanga jubhiri nderinoverengwa kamuverengero ikako, mototi maane jubhiri rekutanga, maane jubhiri rechipiri, kubva zvawapinda ipapo paIsraeri, paKenani waIsraeri, kusvika 2025 March 30 takabva tati ngo mujubhiri rechi70. Jubhiri iroro zvinhu zvatesi kufungidzira vana vaMwari zviri pabhuku yaTenzi izvi, ndiyo Hebrew economy inonzi Jewish economy yakataurwa naEllen White kuti we do not half understand the Jewish economy, asi tikainzwisisa tichapindura mimwe mibvunzo yezvezvakavanzika zvaMwari zvisingazogoni kupindurika kana nani asina kuistata. Anza dzazvo mistiri yaMwari, chakavanzika chaMwari chiri mukunzwisisa kafambiro keHebrew calendar inonzi Jewish economy. Pari kujeka. Saka twakapinda mugore rejubhiri. Iroro gore rinopera muna March 2026. Pari kujeka. Inguva iyi inoti kuwamba kwegore iri nekupera kwaro ndiyo inonzi naIsaya zuva raTenzi. Kana uchiverenga nechirungu inototi the year of recompense, zuva rematsiwe aMwari. Ndiro zuva rimwe chetero rinotaurwa naMaraki kuti risati rasvika ndichakutumira Eria. Chapter 4. Amen, church. Saka kana tamariri, haleluya, tikange tapinda mukati mezuva raTenzi, zvazvinoreva ndezvekuti kumashure uku Eria akatouya. Haleluya. Ukazoverenga Mateo chapter 17 inotaura kuti akatouya wakamuita nepawaidira asi hawana kumuziva. Chiprofita ichocho chaireva Johani Mubhabhatidzi kuti pagozove nedzidziso inoti Eria muTishibi, Eria 1, Johani Mubhabhatidzi, Eria 2, Eria akavimbiswa kuna Marakai, 3rd Elijah. Saka ndati zviri almost true asi hazvisiri zvoba, nekuti vechi3 apa pari kunzi 3rd Elijah ndi Eria wokutanga akauya. Johani ndiye chete akauya ari musimba nomumweya waEria iye, but kwakupedzesera Eria anodzoka. Ndo zvataura Mwari. Haleluya. Saka mushoko remutumwa wechina, 4th angel's message, inotonzi imessage yerighteousness by faith, induramo nokudawira. Zvikasaidairika kuti Eria akanzi anouya, tinoramba tichitaura kuti 3rd Eria, 3rd Elijah, kuti pagove nemunhu anonzi ari musimba nemupower musimba nemumweya waEria, asi asiri Eria, because Eria akaenda kudenga. Eria akaenda kudenga akanzi achauya. Zvekare kana tamu 70th Jubilee tichizvitenda kuti asi ndiro rinonzi zuva raTenzi, iro tinotarisira kuwa kweBhabhironi. Kuwa kweBhabhironi ndo chiitiko chisati chakamboitika nenzira yazvinotsanangurwa nayo kuna zvakazarurwa 18 kubva zvasikwa nyika. Saka ndo rinonzi zuva rinotyisa racho. Ende rinotyisira pakuita sei? Rinotyisira pakuti kumapeto kwaro kune kuonekwa kwaTenzi Jesu Kristu achizotakanura wari wake muBhabhironi riri kuwa zvakadaro, wachibviswa sezvitsiga zvabviswa mumoto. Haleluya. Obva wapfekedza nguo dzitsva sekupfekedzwa kwakaitwa Joshua. Pari kujeka ira.
Saka ndiri kusanganisa zviprofita zvakawanda. Musashamisika henyu kuti handisati ndaverenga zwi sei. Pandataura apa, kana mune nzeve dzokunzwa wana waMwari, ndiri kusanganisa mavhesi akawanda emubhuku yaTenzi ekuti kune anenge achiteerera shoko ratiri kutaura iro, unotogona kutombomira wonotsvaga kuti panzi zvakazarurwa 14 ndokune dzimwe ngirozi idzi. Unotoona kuti zviriko zviri in the correct order zvinezvi. Pari kujeka. But mutumwa wazvakazarurwa 18, haleluya haleluya, ndiye chaiye anozadzisa chiprofita chakataurwa naMaraki chaEriya akanzi achauya. NdiEriya, that angel is Elijah. Pari kujeka. Panogona kusatoreka zvinodiwa nevanhu, because nyaya dzezvechitendo vanhu vane madzidzisiro avo ekuti vanoita kuumba zviprofita zvavo kamuzadzisiro kazvo, zvokuti kana zvozozadziswa nezvinzira yakataurwa naMwari, ivo vanenge vane chiumbo chavo chavanoti apa hachisi kuenderana. Saka kureva kuti izvi handizvo, nekuti vanoda kuti chibhendere kune chavakaumba mumusoro mavo. Handizvo. Mwari vane mazadzisiro avo ezvinhu akasiyana nemifungo yedu, nekuti mufungo wavo uri pamusoro nguva dzese. Pari kujeka ka. Zviri kuitika izvi zvaMaraki zvinotoreka chete nokutenda, by faith. Pari kujeka. Nokutenda chete. Inyaya righteousness by faith. Saka regai ndifambe naMaraki zvakanaka. Takanzwa vhesi yekutanga ichiti, tarirai ndinotuma nhume yangu, iye uchandigadzirira nzira yangu pamberi pangu. Ipapo Ishe wamunotsvaka uchasvika pakarepo patemberi yake, iye mutumwa wesungano wamunoshuwa. Tarirai unouya, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Ndirambomirira ipapo chete, but tichafamba nayo. Eriya, kana kuti mutumwa ari kutaurwa apa, anofamba kogadzira nzira pamberi pemutumwa nonzi wesungano. Pari kucheka. Ndakamboedza kuda kupati nhanhawire svondo yakapera kuti panoitwa mistake yekuti watumwa vaviri vari muvhesi umu wanoitwa mumwe chete. Hazviiteba kuti mutumwa wesungano ave ndiye anotuma iye kuti agadzire nzira yake iye. Pane mutumwa waanaye ari pamberi pake anogadzira makwara, iye ari mutumwa wesungano. Pari kujeka. NdiKristu mutumwa wesungano. Pari kujeka. But because uyu mutumwa uyu ari kunzi nhume rimwe zita, because he messenger, he angel, anewo zvekare kamufambiro kaari kuita kaari kukopera kune mutumwa wesungano. Pabatei ipapo. Pay attention to that detail. Mutumwa womutumwa wesungano, the angel inoenda pamberi the messenger of the covenant, kana kuti the angel of the covenant, NdiEriya. Ndiye ari kugadzira makwara. Mukatoinzwa language iri apo, yakafanana nemazwi aIsaya kuno kumashure achiti, izviro unodana, Isaiah 40, mugwenga kuti gadzirai chi. Ndo basa rakazoitwa naJohani Mubhabhatidzi first advent,
pakuoneka kwekutanga kwaJesu Kristu akaita murutivi iroro ndiJohani, haazi Eria kwete. Iye pari kupinda apa pechipiri apa ndo pari kuwinza dambudziko riri kuzoti titi kana kwozadziswa chiprofita chaMaraki 3 na 4 konzi saka ndi Elijah. Johani akauya komirira Eria mu first advent, but Eria anopedza nyaya yake mu second advent, asiri third Eria, ari Eria. Haleluya. Saka ndiri kuti inini shoko ratakapuwa sehai Sabbath Adventist movement tine dambudziko wana waMwari rekuti kunonzi ama offshoot mainstream ndizvo muchiprofita chemubhaibheri munotaurwa nemusarirwa wakadzokera, the remnant that returned. Ndai munoverenga Isaiah 7 na 8 Mahalel Sharasbas na wana waIsaya Sharasbas rakaoma kuti daidza zita iroro. Saka pane musaririrwa wakadzoka asi mudikidiki kadikidiki, muri kubabata zvakanaka. Remnant iyoyo ndiyo ine shoko iri re-righteousness by faith, ndiso wanozotaurirwa kuchiprofita chaEllen White kuti ndakaona a group kana kuti a class of people in the spirit and power of Elijah. Isusu tinenge tiri musimba nemumweya waEria, but azvimise Eria wacho kuti auye nokuti akanzi anouya. Muri kubabata zvakanaka. Ende tichitotaura izvi tikamuona pari kujeka, haanetseba kukwanisa kumuona because ane ma-identification characteristics ake zvinomudomora kuti ndiye. Sechekutanga ipapa pana Maraki apa, mutumwa anokopawo, mutumwa wechitenderano, the angel of the covenant. Reka ndiverenge pachirungu. Panapa pane pakanzi even the messenger of the covenant. Messenger yecovenant kureva mutumwa wechitenderano ndiJesu Kristu. Pari kujeka. Ende Kristu mubhuku yaTenzi anomirirwa nenhamba inotaura 7. Pari kucheka. Kristu anomirirwa nenhamba inotaura chinyi? Asi munhu akaitwa naTenzi kana achitaurwa nhamba yake inenge iri pa6. Chikonzero munhu nomusi wechitanhatu akaitwa achitoitwa nakapedza basa musi wechi7. Musi wechi7 ndo unotaura mukuru nekuti ku7 kuperera. Pari kujeka. Saka uchizoona paine dambudziko rokuti mark of the beast kuvanzi 666 haisiri nyaya ndinayo, but chinhu chinobvira kumunhu chakapesana nechinonzi muridzi weupenyu kutaura 7. Pari kujeka. Ndichitaura nezva7, chiprofita ichi chaMaraki ichi nezvakazarurwa zvese zvaJesu Kristu hazvibatiki banyore, if not completely impossible. Hazvisi nyore kuzvigamuchira kana kuzvibata, kuzvisanganisa kuti mutsara pamusoro pomwe mutsara ugowana zvakawanzika zvaTenzi zvabuda pachena, the mystery of God in the plain. Zvichibuda pachena ukange usina kugona kugamuchira chinonzi Sabbath for starters.
Pari kujekera nekuti Sabata musi wechinomwe wakasikwa nenzira yekutaura kwete nekuita. Pari kujeka. Christ spoke the seventh day Sabbath into being, rikava iro. Hongu kumashure kwese aitaura, but ndinoda kuedza kubudisa pokuti ndipo pane seal, pane signature yekuti ndini tenzi ndapedza. Pari kujeka. Saka Sabata ndiro mawambo enzwisiso yezvinhu izvi. Because kuti ubate kuti 70th jubilee, iwewe usina kugamuchira Sabata, iwewe usina kutenda the 7th day Sabbath, zvinonetsa. Saka Mwari aitaura zvinhu izvi achitaurira kuvanhu vaiziva kuti but background ine understanding yeSabbath. I don't think zviri practical wana waMwari kuti unopinda muKenani uchichengeta another day risiri 7th day Sabbath and then count jubilees ema 7th year. Muri babata zvakanaka. Saka chiprofita chatiri kutaura nezvacho ichi, chiprofita chine chekuita nekudzoka chaiko chaiko kwaKristu, zvechaizvo chaizvo chinonetsa kubata kana kuti chisingabatike kana usina kunge wakatenda Sabata kubvira kwanyakubvira. Zvokutoti zvandiri kutaura izvi, dzidziso iyi patabata kuti 7 ipapo, kana munhu achiiteerera iye asingade zveSabata anotoinzwa yakutomunyangarira zvokusada kuendera mberi kuinzwa. But mukudaro imomuyamuya, enda usiriwo munamato wangu kuti zvidaro, ndimo mukuzadziswa kweshoko rekuti akanga achiuya Jesu achauya sembavha nomubvuti kuvazhinji, because zvinhu izvi unenge usina kuzvigamuchira. Saka they will come unawares kwauri because you have refused the understanding. Hauna kuda kuva nefaith inosvitsa panduramo iyoyo, irighteousness. You will be in the right standing naMwari nekutora zvinhu izvi nefaith. Urubabata zvakanaka. Ndoda kuti pasavhiringidzwa ipapo, because vanhu vanotwista mazwi oti ndokuti ndanzwa izvi kureva ndarurama. Kururama mumwoyo, but izvi ndezvekuti makwara agogadzirika kuitira kuti tizive kuti nguva yacho yasvika zvakadii. Urubabata zvakanaka. Arikuda kuenda kurwendo, svondo rinouya, kamuitiro kake kakasiyana nhasi nesvondo rinouya rwendo rusati rwasvika. Because apa wamutwiti wokuziva kuti zvaswedera. Muri kubabata zvakanaka. Kana uchitema muriwo waurikuda kutakura uri muchisaga, hautemwe svondo rinoba uchiziva kuti ndichaenda next week Friday, unenge wanyangara. Handizve? Saka nyaya yegadziriro panapo inyaya yekuziva agents kana kuti kumhanya kwezvinhu kwacho, nokuda kwokuti Mwari wakaisa zvinhu izvi pachena kuti zvisasvike kwatiri sembavha nomubvuti, kuti kugadzirira, kuti watch and pray. Panoti watch baibai ndiwachi chaiyo kutaura nenguwo zvekare. Haleluya. Saka ndiripo kuti zuva ratenzi mutumwa kana kuti nhume yake inoenda pamberi zuva iro risati rasvika. Tiri kufamba zvakanaka. Munhu iyeye kana kuti ngirozi iyoyo ndiEriya, ndiye ane chiremera ichocho, ane ona iyoyo yekuuya nguva yekunge tenzi wasati wasvika yesati yadii kana kuti yakusvika kuti zvibatike zvakanaka. Vamwe vanopaona sekuti pakati omei papakupagamuchira. Ukaenda muzvinyorwa zvemurandakadzi Ellen White achiona vision yedenga, anozotaura kuti zvandakaona hazvitauriki namazwi, kana chinyoreso hachigone
dudzira kuti zvakamira zvakadai. Asi ndakaona nyika yakanaka inofadza inondiita kuti zvese zviri pano panyika zvioneke zviri dull and dreary, kuti zvakaita zvinhu zvenhando zvikanzi ndakanzwa ndisingadi kudzoka, asi an angel bore me gently down. Hallelujah. Anoti ngirosi yakamutakura zvakanaka komuudza papi pano pasi. Ipapo ndo pandinoona kuti Mwari haasiriwo kutamba naye. Ipapo wakatoita kutounzwa nengirosi pasi kuperekedzwa. Bhayaregera kutaura kunzi zita racho ndiani girosi iyoyo, because hatidzizivi. Asi kune 1 or 2 dzine mazita atoziva kubva pano pasi, because wakanga wari wanhu wepano pasi. Munoti hatamuzive Enoki imi tomuziva, but kana tikamuona izvezvi yangirosi tomuziva Eria. Saka panonzi an angel bore me down. Kana kuri kuti denga rakanongedza kuti Enoki perekedza mai akuye kwawanga uri, aiti here mandipa mission isingaiti? Anenge achiuya kufamiliar territory yaanotosvika achiona kuti asi Mwari wakandigonera kundibvisa pakadai, but kudzorera uyo hausi utsinye, pane zviri kufanira kuti zviitike. Yomusimbaradza. Haleluya. Handisi kuti ndi Enoki, ndiri kuti but hazvisi chinhu chinorambika mumaziso Mwari kuti aite Enoki. Ko pamwe kana anga ari Eria, muri kubona? Asi ndikange ndiri kuwerenga zvakanaka zvamaraki, handiti babu ndiEria, because nechiti Eria aigona kuti haiwa handisi mushishi bakudzokera ikoko kuwaperekedza, ndichaendako manje, because ndine mission yangu yakataurwa natenzi kuti ndichaenda achiipira kuna Maraki muprofita. Haleluya. Saka dzidziso yatinayo ndeyekutenda, iri kuda kunyutsa, iri kuda kusumudza, iri kuda kuwaka rudaviro mumunhu kuti zviri pano ndezvinoti Eria angadzi anouya, ende kana achiuya sezvakataurwa kuna Maraki tinoti Mwari wakudzwe, because zvinotidzidzisa kuti munhu akanga ashandwa naye naMwari chero azongirosi kumusoro kudenga, sacrifice, kuzviramba kunenge kwaMwari zvokuti haatiba ndakanga ndichinzwa ndisingachadi kudzoka kusvika ndichitozoita kuperekedzwa nengirosi zvakaitwa amai vai, because vaiziva kuti pamoto. Asi nekuda kwerudo achiziva kuti dziri uko hama dzangu, anoti regerai ndiende inini Eria, ndakabvako mukandisumudza nengoro yemoto. Saka ndikaita ikoko zvikange zvasvika pamuchadzika somoto paipai, ijeni dzandinoziva because makambondifambisa madziri, ndinotakurika zvekare nemoto tichiuya tichidzoka kumusha. Murikubabata here patiri wana wamwe? Ndosaka tiri kuti tiri kuumba, tiri kusumudza pakapodomoka. Hazvisi correct entirely kuti titaure nathird Elijah, because kuri kunzi kuri kuuya Eria kana achiuya izvozvo zvine simba kupfuura third Elijah atisingazive kuti ndiani, because zvinotaura ruponeso rwakufamba chero angels ari kumusoro kudenga anenge aine chidaka chekuda kuti hama dziri pasi dzibvewo pamoto. Wakazvionera pamuchinjiko kuti kune kuzviramba. Ukaiwerenga zvakanaka inoisa pachena kuti hanzi denga ranga rakatarisa with interest, denga ranga rakatarisa richiona mwanakomana achitambudzika. Ende panonzi denga ranga rakatarisa, musafungidzira kuti kutaura zvakaita kunyena maoko kuti hanzi ndo zvakatarisa. It's the entire family yemumusha musha unoera, mhuri yese denga rekumusoro kudenga nema-angels anga akatarisa kuti wakomana zviri pa zvikanzi namai waiti kana vachitaura ku desire of ages, zvikanzi dzaiuya dzichimusapota nenzira yakawanzika dzisingabvumire kupindira munyaya yacho. Can you imagine kusapota kuri limited zvakadaro but uchida? Wakamboona munhu anosapota bhora kusvika pastage yekubanha ari pamberi? Kusapota kakunoitisa zvezvo.
Kana richienda kusiriko unoona akapenukira kusiriko kuda kuti ridzokerewo. Anodhonza. Rikanga richikikwa anokika, so rozoti sori munhu ari pamberi abhutsu nekuti ari kuda kuti shoti yenge yakati simbei. Urenge uchisapota zviri limited because pane zviri kukusunga. Hausi part of the drama riri mufield, but une interest yese. Uri kubabata zvakanaka. Ndo zvanga zviri maangels. Saka Mwari wakudzwe. Ndi AD 31 pazvakaitika zvinizvi. Uko kumusoro kuGolgotha. Elia akanguri adi. Elia akanga kuri adi. Aenda. Mofunga kuti ngasingazvione zvinizvi. Waiwa rutivi repanonzi denga ranga rakatarisa. Wakanga achiona leseni yacho. Muri kubabata zvakanaka. Inoki akanga aripo achinyatsokuona achitoti uko kuGolgotha ndinodziziva nzvimbo idzi. Amen church. Pamazuva ekupedzisira ponzi zvino takuchiti aibude pane paumepe yakawanda. Takuchiti kunofanira kuchienda Elia anotaura kuti hazvisi zvinhu zvakaoma ba izvozvo. Uri kuzvibata zvakanaka mwana. Mutumwa waMwari, mutumwa womutumwa wechitenderano, wesungano, Elia akawimbiswa. Zvino rakatiradzane zvakavanzika zvedenga. Kristu tati pachena nechekare anomirirwa nenhamba inoti 7. Saka ndataura paya kuti sabata rinokosha. Because sabata ndera Mwari achitoritira vanhu kuti wabate zviprofita izvi. Pari kujeka tinogona kuripikisa tigodii. Pane vari kutodzidzisa kuti hanzi risiriro ende harina basa. Hauzvibate zvinezvi. Hakuna pazvirango zvatenzi 7 trumpets, 7 thunders, 7 plugs, 7 zvese zviri kufamba pa7 because 7 zvinotaura muridzi. Saka kana achinzi Kristu anomirirwa na7 zvinotaura mubhuku yatenzi chinonzi sungano. Chinonzi chinyi? Sungano muBhaibheri ine nhamba yayo. Covenant muBhaibheri ine chi? Pana anoiziva? Covenant muBhaibheri ine nhamba yayo. Hakuna painoitwa pasina wana weIsraeri pa12 hwavo. Vanotangira sungano ipa. Unobabata zvakanaka. Saka sungano inotaurwa symbolically nenhamba inoti 12. Pari kujeka. Saka ukanga uchizvinyora uchida kuseenzesa micherechedzo, masimbo, kana chiti masimbo, manhamba masimbo. Zviya zvatofundiswa kuchikoro ziye kuti 1 paiswa chipianiso. Obva anonzi plus kureva kuwedzera. Isymbol yekuwedzera. Pari kufamba zvakanaka. Kana yamuri kuti 1 ye monyora kamutsetse. Wakanyora kakaenda uku kakaita kurara so hasisiri 1 ba. Wakutoti ndi dash. Masymbol. Saka ukanga uchinyora Kristu nesungano ndi 7 times 12 kana kuti 7 na 12. Pari kujeka. Amen church. 7 na 12 anotaura Kristu nesungano. Zvino
Ipapo ndo panotinetsei wakawanda. Jesu Kristu akabarwa gore ra 5 BC. Pari kujeka gore ra pari kujeka. Kristu anoberekwa mumwedzi unonzi Tishri. Mwedzi unonzi Tishri kuchihebhuru mwedzi wechingani? Wechingani? Ukaona zvakanaka. Inodzokera kuautumn yegore rinonzi 5 BC. Pari kucheka. Izvi zvinhu zvemunotozoziva wakanga wadzidza Jewish economy zvakakwana. Yakataurwa namai waiti kuti pamashure isusu vanhu vaSabata hatinzwisise zvakakwana, asi ichanzwisiswa mazuva ekupedzisira by only those who study scripture, ende ndiwo vachava nemhinduro dzemibvunzo yemakore nemakore isingazowanika kana ndiani. Uri kubata zvakanaka. Saka wakatodzakara wakafa maiwa wasina maanza atiinawo. Umwe ane nharo nhasi uno anokurumidza kutiti mazoona kuti Kristu akaberekwa muna Tishri wacho. Tishri wacho ari papi? Mwedzi yese irimo mubhaibheri, but haufa wakaiona iri panzvimbo wani yakaita mudududu. Nekuti unofanira kuziva kuti apa chirevo, apo chirevo, mutsara pamusoro peumwe mutsara, zvinhu zvosangana. But mweya wechiprofita unotibatsira kuziva kuti chokutanga gore racho ndi 5 BC. But ari BC kudaro hatina madambudziko nokuziva kuti ndekupi kwake, nekuti Jewish economy ine zviwiri zvakakosha. Zvingani? Zviwiri. MuJewish calendar mune zviwiri zvakadini? Zvakakosha. Zviri pakukosha kwazvo zvinhu izvi zvakatarisana. Zvine chimwe chacho chinenge chichienda uku, chimwe chichienda uku, zvakavhenekana, zvakatarisana kudai. Pari kujeka. Ndo kamunyorwa kwakaita mubhaibheri inonzi chiastic nature yechiJewish. Kutaura kuti kuno kumawambo kwacho kwekalenda iyoyo kunenge kune mitambo yeinonzi spring, kuwamba kwegore. Mitambo iyoyo iripo iri yakaita reflect, inonongedza iri kumberi kwacho yakatarisawo kwairi iye kwekutanga yekuspring iri kuautumn. Saka autumn nespring zvakatarisana, zvine chiastic nature. Kana tichitaura nechiastic nature kureva kuti ichi chinofamba nechichi zvigoita chinhu chimwe chete chine chimiro chakabhalanza. Pachirungu vanotoiti symmetrical structure. Pari kujeka. Ndosaka uchiona kuno kuspring munotanga nepasi new year zvayo ndizvozvo unotanga new year, pabva panew year munoenda papasika, mabva mupasika moenda mutambo wechingwa chisina mbiriso. Pari kujeka. Pasika musi mumwe chete, new year musi mumwe chete, chingwa chisina mbiriso misi mitanhatu minomwe. Muri kupabata zvakanaka. Ukatora ndo kuspring kuno, ukatora kuno kuautumn kuti zvitarisane zviite chiasm yacho, unotoona kuti 7th month ine poshi musi wokutanga unotaura kunzi musi wemai wematrumpets. Ifeast yematrumpets. Pari kujeka. Paunoti sweat pakati apa hapana chinhu, but musi wa10 panenge pane chi? Pane musi weatonement umwe chete. Mabva maatonement munobva mazoenda pamberi pacho maakusangana nei? No tabernacles, matumba ari misi mingani?
minomwe, muri kuzoona. Saka une reflection yezvawaona kuspring zvichiwanikira kuautumn, pari kujeka. Saka dzidziso yatina ukaenda kuspirit of prophecy hazvisi questionable, hachisi chinhu chekudiscasa kuti asi panoberekwa Kristu pacho muna 5 BC yakanga iri spring here kana kuti autumn, yakanga iri autumn. Pari kucheka nekunzvera isusu sekapoka kadiki tichitsvaga pabhuku yaTenzi nekuzvibatanidza nemweya wechiprofita muzvinyorwa zvaMai White, tisu takagona kuoneswa namweya anoera kuti Kristu anoberekwa mumwedzi wechi7 Tishri, asi haaberekwe munguva yematumba ba. Anoberekwa zuva rechi2 tabva mumatumba. Pari kucheka zuva rechingani tabva kupi? Zuva iroro chii? Kana ukanga uchiziva Jewish economy unenge uri muswari, unenge wachinyi anobva aita 24 Tishri. Muri kubabata zvakanaka. Saka panzvimbo, haleluya haleluya, panzvimbo yekumirirwa semutumwa wechitenderano na712 Kristu anenge ari 724. Muri kubabata here zvakanaka ona umwari. Haazoita 712 i724 iri zuva rekuberekwa kwake. Pari kujeka mwedzi wechi7 zuva rechi24, zuva iri nderechi2 tabva mumitambo. Pari kujeka apa kana usati wamzvera zvakakwana panogona kusara pachinge pasina kufambira zvakanaka, because ndiri kutotya kuti nenguva ndikada kuzvibata zvese tinozozvinzwisisa nekuti pane musi wa21 isabata rekutema nekuti ndo panovharwa matumba. 22 yobva yaenda pai exactly. Zuva iro rinonzi chi? Ndiro rinonzi the great last day. Asi kumaHebhuru wanenge wachiriti Shemini Atzeret. Muri kupapata zvakanaka. Mukanga mabva paShemini Atzeret makuenda pabirthday raKristu 24 mwedzi wechi7. Pari kujeka 24 uyu inhamba inobatanidza mukuru wekuzara 7 nemaprofita avo nevadzidzi wavo. Ndingandizvise nenzira iyo nekuti Kristu anofamba nevadzidzi 12. Pari kujeka 12 disciples yobva yadzoka una 12 uno, but anoti guta the New Jerusalem rinenge rine 12 names dzemaapostles, but kunonziwo zvekare kune mazita 12 ewana waIsraeri. Pari kujeka iripo pafoundation yenzvimbo iyoyo inogarwa newanoera nokusingaperi nokusingaperi yakavakira 1 pa12 apostles, 2 pamazita ewana weIsraeri, because ndo pane covenant awana kutera Jesu wasina kubvumirana nawo. Nditenzi imessenger yechitenderano. Pari kujeka saka unoona 12 disciples, unoona 12 tribes. Ndosaka kuna zvakazarwa kuchinzi vanosiliwa vari 12 tribes. Pari kujeka yobva yamira yakadai so nyaya yacho, but tine munhu kana kuti mutumwa anonzi anozotera mutsoka dzemukuru iye, because anenge anzwisisa ukosha hwekuzviramba pamusana pehama. Haleluya.
nekuda kwenguva regai ndipasiye pakadaro. Mwari wari mubatsiri wedu, tichapabata pagozonzwisisika. Mwari wakomberere kuverenga kweIsraeri nokuti nderezvokwadi.